Citizens take it into the streets. A Senator Jameson Timber and 79 youths denied bail. Achiperi musha mre Zimbabwe takuona kuti vana Amos Chibaya vana Gift Ostalos Ziba vochipinda mu street muzara meziro kwanga kusina kumira fine kwanga kusingadyiri nopisa takaona komuna vachiprotesta vakabva kuti this is just the end of the beginning akutotanga maprotest iwaya achiperi mushe sambinda mashowo sonyuka kwaita kuti vosubscribe or like or on the bell icon timina mchenji radio anyora vachiti heavily armed police details at the court today denied citizens entry to the court premises. The citizens then decided to show their solidarity in the streets. Expressions of dissatisfaction through peaceful protest is allowed by the Zimbabwean constitution. It's time to demand the release of persecuted youth leaders who were arrested for no apparent reason. Our constitution in Zimbabwe allow to protest peacefully. Saka maprotest ichatomaita so long timaita peacefully vachiti aiwa tadotoratidzira kuti aiwa vakomana vari accused vangochengetwa muusungwa vabuditsiwe. Muri yeZimbabwe tudze mafungiro enyu mudi pamusoro pechito chaitika nezuro makaona mavidhios nemapictures mapurisa akazara pamagistrate court vachirambidza vanhu kuti vapinde mutongo wakapiwa vanhu vari panze vasimo and then the judges the lawyers vaimiririra veuko opposition vanopiwa mukana wekutaura. Tudze mafungiro enyu pene comment section medu. Subscribe, like, turn on the bell icon.